Ndinoda kwasai vadiwa vateereri pachirongwa chamunovigirwa sabata rimwe nerimwe neSDA Church Mandara patinodzidza chiKristu nechivanhu. Ndo pachirongwa chatiri kugamuchirai muzuva ranhasi. Tine special guests vari pakati pedu all the way from Gweru paMSU. Ndo pavabva kuti vambotaura nesu pamusoro penyaya yatichakupai muzuva ranhasi. Ari kutaura kwamuri senguva dziri dzose ndini wenyu Chaplain Adini Momba. Ndiri kunzwa vanhu vari kutsvaka mabhuku atakataura pamusoro pezvawo naDr. Musosvi. Nhamba tinoramba tichikupai dzekuti mutitsvage 0774 646 508 ndo pamunotibata. Tiri kugadzira WhatsApp group rekuti nyaya dzedu tisaperere pakutaura, tisvike pakunamatirana. Vanosunungurwa vanhu vosunungurwa. Musoro wenyaya wezuva ranhasi unoti ndine munyama. Ndine munyama. Ndakambosangana nevamwe mai kuchinhoi uko pazesa munopaziva kuchinhoi pazesa takuenda kunotsvaga malifti eHarare. Vakangonditi, pastor, nyatsonditarisai. Chii chiri kutadzisa kuti ndigarewo mumba? Munyama here uri pandiri? Saka ndo nyaya yataunganira zuva ranhasi. Munyama neraki zvimboriko here? Saka ndosaka nhasi tatsvaka mudzidzisi vari kuFaculty of Social Sciences vanodhila nenyaya dzeanthropology. Ndizvo ndo nature of man, handiti chimiro chemunhu nekugarisana kwevanhu, social anthropology. Thank you so much. Ndichapa nguva pastor mukwazise vateereri. Thank you. Kazwai vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu. Tiri kufara nemacomments neminamato. Mamwe mashoko andakagamuchira mufundisi kubva kuUK. Kune boka rakati kurei rinonamata pakati peusiku randoda kukwazisa, tiri kukomborerwa zvikuru nezvidzidzo zvechiKristu nechivanhu. Mwari akuitirei zvakanaka vadiwa vateereri kwese kwamuri. Zita ndini wenyu Pastor Mapras. Toda kutenda Pastor Mapras ndimi munomira nesu mugrupu. Ndimi munotevera macomments evanhu muchitiudza kuti vanhu vari kuti kudii. Tinokutendai nekuva nesu nguva dziri dzose apa chirongwa chinochi. Ndichapa nguva ino our guest kuti mukwazise vadiwa vateereri. Kwazwai vateereri. Zita rangu ndoitwa Tafadzwa Choto, sekutaura kwaitwa na mufundisi. Tinodzidzisa anthropology. Tinofara kuve nemi pano patinenge tichitaura pamusoro pechiKristu nechivanhu. Mwari akuitirai zvakanaka. Tinotenda. Panguva ino tichakumbirawo Pastor Mapras vativhurirawo nemunamato. Tinamati. Baba vedu vari kudenga, tinokupai mbiri nekuti muri Mwari. Hapana pamungaita chinhu mukasazivisa varanda venyu. Kune zvakavanzika zviri kuitika mukati menzvimbo ino. Mumwe misha hamugarike nekuda kwenyaya yeraki nemunyama. Taikumbira mutibatsire kujekesa chidzidzo ichi uye mubatsire muMwari trapped mupfungwa yekuti ane munyama. Tiri kunamata kuti muchatungamirira pfungwa dzose nemavhesi achavhurwa nehurukuro neminamato yose ichaitwa muzita raJesu. Amen. Amen. Toda kutenda panguva ino Elder Choto. Zvakakupai kuita ma-researches on ma-issues ekugarisana kwevanhu. Takatarisana nenyaya raki nemunyama. Zvakakutumai kuita ma-researches aya? Alright, chikutanga inyaya irimo muvanhu. Vanhu vanobhilivha kwete muno muZimbabwe chete, asi macultures akawanda vanotenda nenyaya iyoyi. Macultures akawanda anobhilivha nenyaya iyoyi yekuti munyama nelaki. Saka haizingori nyaya inowanika muno muchete, but inyaya inoaffecta kurarama kwevanhu zvekudaro, zvekuti vamwe vanhu mukurarama kwavo ndo inenge itori main issue iyoyo. Saka haizi issue yekutamba nayo. Issue inoita kuti vanhu vazhinji mental health yavo chaiyo
inotosvika pakukanganisika Alright. nenyaya iyoyi yekubhilivha kuti ini ndine munyama iyi. Alright. Zvinoita kutoti vamwe vanhu vatoite mastress, vamwe vanhu vatosvika kuitoita madepression nenyaya idzodzidzi. Vamwe vanhu kutocontemplata kutozviuraya suicide vachitobhilivha kuti inini zvangu hazvifambi. Saka it's an issue iri kuraramika muvanhu. Saka issue yakakosha kuti tiidiscuss panapa nekuda kwekuti chinhu chinosanganikwa nacho nevanhu. Thank you so much. Thank you so much. I think this will lead us into our second question. Chii chinombonzi raki kana kuti munyama? Alright. So raki nemunyama mawedzi anowanzoshandiswa kutsanangura zvinhu zviri opposite. But in a nutshell, kana vanhu vachitaura nezvelaki, vari kutaura pamusoro zvinhu zvako zvinongobudirira. Ndorinonzi raki. Kungoti zvoni zvinhu zvako zvinenge zvichingofamba. Kuti ka element kekuti zvaunenge wangobata zvinobudirira. For example, zvinowanzoshandiswa nevanoita zvekubheja vaya. Vakabheja. Chaanenge abheja zvinoita. Taita laki. Asi kuvanhu vatema. Nekuda kwekuti isusu takazvarirwa muworld yakagadzikwa neAfrican religion. Chinamato chechivanhu. Saka chinamato chechivanhu chinobhilivha kuti izvo muworld yatinorarama kune two maworld. Kune world inoi physical world, kozoita the metaphysical, the spiritual world. Isiri world inoi yatiri kurarama. Saka upenyu hweumwe nemumwe hunodeterminiwa direction yawo, kwete nekuda kwephysical world chete, asi nekuda kwespiritual world. Saka muspiritual world umomo mune maforces arimo, maspirits arimo, kurea chitendo chechivanhu. Kune good in quotes positive forces, handiti, kana kuti vanenge dzimwe nguva vanenge vari vadzimu vako, kana chiri chivanhu chedu, handiti, vadzimu vako vanenge vachikubatsira, handiti, kuti zvinhu zvifambe. Kozoita opposing forces, handiti, opposing forces inogona kunge iri midzimu yevamwe vanhu, mashavi enhamo echinyi anenge achiteera. Saka pfungwa iripo manje ndeyekuti because tine zvinhu zvinorarama muworld yatiri kurarama, chinonzi lucky now, handiti, kuti vadzimu vako, handiti, vanenge vachiintervena, vachipindira, vachikonzeresa kuti zvinhu zvako zviite sei? Zvifambe. Chinonzi munyama manje inyaya yekuti kune mamwe maspirits ari kuintervena, ari kukonzeresa kuti zvinhu zvako zvisaita sei? Zvisafambe. Saka laki nemunyama hazvisi kuunderstandwa as zvinhu zviri natural, zvinhu zviri supernatural, zvinokonzereswa nemaforces asiri kurarama in this physical world yatiri kurarama. Ndinorangarira imwe nguva ndakakwira mota kubva mugweru, ndakaburutsirwa mugweru nchibva kuSolosi kuchikoro, ndichiuya kuno kuHarare. Saka mota ndakakwira mugweru, muchinda aifamba and achitora buti mukufamba kwake. Taifanira kufa murodhi mumu nezvatakasangana nazvo, but taibuda, toona ruoko rwaMwari. Takazosara tatu mumota imomo, tasvika andiburutsira muna Samora naChitepo. Vanditi kwandiri, maoneri rinonzi raki zvinoitwa nevadzimu. Ukavafadza vadzimu une raki rako. Saka ndonyaya dzamuri kutaura. Nokuti iye kudhiraivha kwake nekubuditswa kwese kwaari kuitwa munyaya idzi, ari kuti anzi vanhu avo ukavafadza, nokuti aitofamba achitora buti rake unonzi kujusa vadzimu. Saka ndonyaya dzamuri kutaura nezvadzo, kuti kune vanototenda zvekutodaro. Saka zvinoita
African religion chinhu chiri critical ichinonzi ritual. Tinochiti ritual pakutsanangura. Ritual ma-practices anoitwa nevanhu ari intended kuapiza mudzimu, kuapiza, kufadza mudzimu zvaari kutaura zviya handiti. Saka ma-rituals akasiyana-siyana handiti. Mamwe anoinvolva kusacrifice zvinhu, mamwe anoinvolva bute, kutete uku, kutere uku, vanoteketera, vanoita zvakasiyana-siyana. But the basic point is this: kuti uite lucky unofanira kuita ma-rituals. Ndo zvavanobhiliva. Kana waita ma-rituals anoita kuti vadzimu vave kuside kwako. Ende vadzimu kana vari kuside kwako vanodzinga those opposing spirits, manovelent spirits anenge achida kukukanganisa. Wobva watanga kuflowa mulaki. Remember, world view yechivanhu inobhiliva kuti zvinhu zvenyu mufundisi zvinofanira kungofamba. Haufaniri kuisangana neproblem mukurarama. Hakufaniri kurwariwa, hakufaniri kufiwa, hakufaniri kuita everything. Zvinhu zvinofanira kufamba. Saka wakaona paita problem haina kungouya yega. Pane chakonzeresa chiri kuspiritual world. Saka that's the world view yatinorarama mairi. Saka muchaona kuti pfungwa idzi, because takazvarirwa madziri, takadzidziswa madziri, dzinoramba dziri matiri mukurarama, kunyange tichienda kuchechi. Because ndo world view yatakaita sei, yatakakudzwa nadzo. Chivanhu chakasiyana nechikristu pakuti chikristu chine chechi zvamataura zvekuti musi wesabata tiri kuenda kuchechi, musi wesunday tiri kuenda kuchechi. Chivanhu chechi ifamily, imhuri, every day muri kuita chechi. Saka iprinciple iri embedded in the very fiber of our society. Saka nyaya idzi dzinoda kuti dzitaurwe, because ma-unspoken issues anoraramiwa nevanhu. In other words, atingati mufundisi ndo default setting yedu. Tinodzokera ikoko patinosangana nezvatinosangana nazo. Ameno kuti mungange mapindura here ndichizoya kwamuri pastor. Ameno kusoko maybe kusoko kwamaiyo maimbogeza vanhu here jambwa. Ndo temuri kushandiswa mazuva ndo raiva basa guru jambwa. Zvii pane kugezwa jambwa nemunyama vanhu vachienda pamapopo maemvura. Pane mvura inoyerera zvekusplash mafalls aya, vanhu vainogezwa jambwa nemunyama. Chimwe chacho ndechekuti vanhu vaigona kupiwa munamato wekubudirira weraki. Maitopa munamato yanga iri pamafuta ekuti unopiwa mafuta akanamatirwa anonosorwa, ekuti kana uine business rauda kuti uite kuti zvibudirire unofanira kunge wazora mafuta iwaya. Saka ndandoda kuti from pari kutaurwa nachiremba, it's very true kuti zviri mutsinga dzevanhu. Bhuku renyera maimbotaura riya mbiti anonyora zvakanyanya, the church culture and spirits, anokotwa zvakanyanya achiti chinamato neAfrica hazviseparateke zvekumhanya. Inoti Africans are notoriously religious. Saka zvinoburitsa pfungwa yekuti kunyange munhu mamubhabhatidza kusavata akasawanikwa nenguva yaanotarisira, akasaroorwa nenguva yaanotarisira, anototi ini ndine chinyi, ndine munyama. I think pane zvakaitwa wadzimu wangu hasi kufarana neni. Saka pfungwa iyo iripo mumaranks ese. Ndosaka makaona vanoimba secular vaye vakatozoti pane muimba akatozoti pane mikono inorarama neraki. Zviri muvanhu kutoti pane vanhu vanotodhipenda nekuti kana ndichinobheja ndichabudirira nekuti zvagara zviri kurudzi kwedu, zvingori mutsinga dzedu. Ndoda ndingoverenga imwe pfungwa so inokosha. Regai ndingotanga nekupa background yaJob. Matsakatikira akaita zvinhu zvaJob ndononzi jambwa, munyama, rushava-shava kana kuri kuchivanhu. Anonzi akatsikwa nejambwa. Saka vaintrodusa nyaya inokosha yespiritualism behind munyama, behind raki. Kuti kune masimba ari munyika isingaonekwi nemaziso. Muvanhu vari muneighborhood, dai Job aigara kuAfrica,
ainzi muchinda uyu I think akagezera pakagezera gudo Yai. ane munyama haungati wafirwa nezvinhu wafirwa nevana wotanga kurwara ende kune munhu ane situation dziri similar to that kuti vana vacho vese vanongorwara zvirwere zvakangofanana baba vakaenda kubasa hakuna chinobuda mai vakanotengesa havadzoki nechinhu saka in their own environment nemaonero avo vari kuti isusu I think tine chinyi tine munyama but kuna Job kune spirit behind mukatsvaga kuvhesi 1 kune zvaiitika Alright. in terms of Bible regai nimbogumira apa but chazobata dzimwe pfungwa kumberi. Thank you so much. Thank you so much. Saka zvekutenda ameno kana mapa answer. Zvekutenda mumunyama. Kana kuti zvekutenda muraki. Zviri kubvepi? Alright. Saka zvekutenda mumunyama ndambopapfura muchana patrega ndipatsike. Zviri kubva papfungwa yekuti pane assumption yekuti assumption. Yes, assumption. Okay. Worldview yekuti zvinhu zvese zvandinobata zvinofana kuti zviite success. All right. In other words, kana ndasvika zera rekuroorwa ndofana kuroorwa ndochata vana vangu vanochata. Kana nditsvaka basa ndofana kuwana basa rinobhadhara. Kana ndakanoshava goridhe ndinofana kuti ndiwane goridhe. Kana ndakabheja ndofana kuti ndiwane ndo zvinofana kuti zviitike. That's the assumption iripo. So assumption is success on earth kuti chinhu chese chandobata chinofana kuve successful. Saka kutadzika kwesuccess ndokunodzara pfungwa yekuti pane munyama. And now kana success iyoyo yakazotadzika kuma-family members, for example kuna bamunini kuna chinyi, because chivanhu chedu chakagadzigwa neanonzi mageographies of blood. Tinobhilivha kuti tine ropa rimwe chete nabamunini wangu nasekuru wangu vekurudzi kwedu. Saka tiri connected somehow because of midzimu in quotes yedu yakafanana. Saka makaona zvinhu zvoitika kuna baba wedu kuna chinyi inobva yaunderstandwa collectively kuti kurudzi kwedu kuna munyama, vana havaroorwe, vanodzoka kuvarume, takabata chinhu hazvibudirire etc. Zvobva zvaconnectwa nevadzimu these spiritual forces, zvobva zvaita zverudzi. Asi zvese zvichibva paassumption yekuti chinhu chese chandabata chinofana kubudirira. Ndo pfungwa yatinayo yakadyarwa matiru. You know, mumazuva apfuura ndine hama yangu yakandikumbira mari ichiti handina kana mari yechikafu, handina kana mari, vandamutsvagira $16 paikokeshi kuti awanewo kana $15 atenge chikafu. Akadzidza zvekutodaro ihama yangu iyi. After 2 days ndichitotaurawo naye pafoni ndo paakanditi munoziva kuti mari iye yamakanditumira $16 ichingopinda mufoni mangu ndakabva ndadonhedza foni yemunhu wekubasa. ndononzi munyama mukuru. Hanzi ichingopinda mari iyoyo abva ndachajwa $20 nemuridzi wefoni. Hanzi apa ndiri kuti mari iyi ndo pandichawanirawo mari yechikafu. Iye bva apedzisira achiti munyama uri pandiri wakakura. uda kutonogeza Kuchikoro kuenda akaenda degree chairo chairo. Atori nedhigiri rake, akaita dhigiri rine musoro riri kutopa vamwe vezera rake mari. Saka iye assumption yake ndeyekuti pane kubata-bata, but imimi muri kuti pane connection between the physical and the spiritual. Yeah, that's the African belief. But the biblical belief inoburitsawo futi that connection. But kungoti Bible ne-African religion pane pazvinosiyana. I think pastor vachazviburitsa. But default setting yedu inokonzeresa kuti tiascribe ma-events kumunyama nekulaki. Inyaya yekuti success on earth tofana kuita success pane zvinhu zvipi zvese. Wakaona paita chinhu chaimpida that success
the explanation munyama or kana chinhu chafacilitator that success, the explanation ilaki. Not like Dr. Choto. Ma-issues amuri kutaura tingagona matarisira pasi, but sekutaura kwaita Pastor Mapras akakura. Kune ma-families vari kutonetsana mukubatanidza mari, kuti tinofanira kubatanidza mari tifambire nyaya yekuti sei mumhuri vana vasiri kuroorwa, sei vasiri kutenga mota, sei vasiri vana vari kuenda kumabasa, but ari kuita zvine musoro zvinobatika chaizvo hatina. Saka inini maybe mubvunzo ungauye kwamuri Dr. Choto ndekuti makristu vanosangana here nezvinhu zvinonzi raki kana kuti munyama musetup yechikristu. All right, thank you so much. Right, zvamapinda musetup yechikristu magona. Okay. Now chikristu chinofamba nemanyual rinonzi bhaibheri. Saka bhaibheri ndo rinodefina world view inofanira kunge ine makristu. Kunyangwe hawo mamwe makristu vasingafambe neworld view iri mukati meshoko raMwari. Saka zvinhu tu zvatinoda kuti zviparadzanizwe. Chikristu is explained in the Bible and the chikristu is lived by other people. Zvinogona kuita sei kusiyana. Saka kupindura mubvunzo wenyu ndewekuti yes, variko makristu vanototenda kuti kune munyama, kune raki, kunyange vachitopinda chechi. Ndo pfungwa yekutanga. Okay. Ndosaka tatouya kuitaura paplatform yechechi. Alright. Because kunyange vanopinda chechi vanobhiliva zvipi zvimwe chete. Asi takapinda mukati meshoko raMwari, handiti tinosanganawo nepfungwa yekuti number 1, Mwari vanokomborera. Maybe tisatende ikoko kukomborera kwaMwari. Pastor Mapras, zvii zvamuri kuunderstanda chinonzi munyama, especially from context ye-African world view. Okay. Zvii zvinonzi munyama. Kune vanhu vari kuti tine munyama kunzoko, kune vanhu vari kutorarama vachinzi aya makristu aya vane raki, kubva pane zvataurwa. Alright. Chekutanga chandiri kuunderstanda sekutaura kwaita Dr. Choto ndechekuti world view yedu sevanhu, you cannot run away from African world view kana uri muAfrican. Ndo matinotangira, ndo default setting, ndo default setting kokuti pazvinozoperera unozongopedzera wadzoka futi kwawakatangira. Saka chekutanga ndechekuti pane issue yemudzimu neissue yeimwe mweya, mhepo. Pane midzimu iri kufara ilaki, munyama imhepo dziripo, ndo yekutanga. Yechipiri ndeyekuroyiwa, benevolent spirits. Saka kune benevolent ndo ari kusaidi kwako, midzimu iri kukufadza nemashavi ari positive. Iri kukufadza. Benevolent ndo zinonzi mhepo. Vanhu vachiti ane mamhepo kureva kuti ndokunopinda ana chikwambo, vana chinyi, ma-forces ari determined kuimpida progress yako. Okay. Thank you for that clarification. Then chechipiri emphasize yemunyama ndeyekuti imwe yacho world view ndeyekuti master edu isusu akakumbirwa, kanyorwa pasi akateswa muhari, kunzi ava nyange vakaita mari sei haitengi chinhu, nyangwe akange akatsvinda sei fesi akageza sei uye haroorwi. Ndeimwe world view yekuteketererwa mazita, yekuisirwa mazita muhari, kuisirwa mazita mubhodhoro, yekuisirwa mupikicha mubhodhoro. Imwe world view iyoyo yakada kubatana neyatatanga kutaura. Imwe yechitatu inofukidzira zvese, ingade kubatana nekuspiritual, nekubhaibheri, ndo yandika the bigger picture, nde mweya isingaonekwe nemaziso. That is my decisions anoitwa between good and evil. Havagoni kunyatso kuidefina kuchivanhu, but vaneka kufunga kuti kune ma-forces anotifavor, kune ma-forces asingatifavor. Anopirwawo mazita akasiyana-siyana. Kwedu tinenge tine ngozi, kwedu tinenge tine mamhepo, but the bigger picture ndeyekuti there is good
and evil kuma-forces Yeah. inozouya kuchikristu yakutsanangurwa zviri nani. Alright. Thank you so much. Ameno tisati tapinda kuBible mune here zvamungade kutaura so far. Alright. Saka pfungwa yandira kungoedza kureva ndeyekuti because tiri vanhu vatema takakurira muworld yakagadzirwa neAfrican religion. Psychology yedu maonero atinoita zvinhu worldview yedu handiti anoinfomewa nema-assumptions ezvatakadzidziswa kuAfrican religion. Handiti. And African religion is a religion inoemphasize pfungwa idzodzidzi dzeraki nekuti munyama. That's right. Saka kuAfrican religion manje solution yemunyama irichwawo. Saka ndosaka paipai mufundisi muchiona imimi kuti munhu anogona kunge ari mukristu mai wedhoka kana vari weSawata. Pakaita succession of unfortunate events. The pressure inouya kuti mbofambai. Imbonofambai mumbonwaprofita oro kun'anga oro kuchinyi. Chiri kusunda izvozvozvo. Assumption yeworldview kuti sei zvaitika kwachoto zvisina kuitika kwamapurazi. Sei vana vangu vafoira vega. Sei ndafigwa inini zviri in succession. There is something behind this. Sei vana vangu vasiri kuroorwa. Inenge iri comparative analysis. Yobva yaascribe over it's because kune munyama uriko. Pobva papuwa pfungwa yeuroyi yavatsanangura yaya iri associated naizvozvozvo. Kubhiliva kuti everyone kune kurudzi kune munhu anenge akaromba. Aromba kudaro ndiye ari kumanufacture malevolent spirits. Ari kuvatumira yekunonzi kusimudza mhepo. Ari kuvatumira kuti akonzerese jambwa munyama kwamuri. Muri kuona pfungwa iyi. Saka nyaya iyi inowanzooneka panoitika a series of unfortunate events. Kana kuti ma-events asiri in the realm of normal according to our context. Vazvanzi pane zviriko. Asi zvino ndoda kungotora pamafamba napo. Ndinorangarira kumwe kwandakamboshandira. Mukomana watati naye kuchikoro. Akatanga kungorwara. Zvisinganzwisisiki. Ene mukurwara kwake shopu yababa wake yakabva tanga usara. Muri unyatsopabata. Shopu yababa wake yakabva yatanga kusara. Zvinokwanisika here toda kumbotaura paissue yekusaidzira mweya. Kuti baba vangu inini vanogona kutoita mari nekupinga kwangu. Kana kuti nekusaroorwa kwemhuri yavo. Ivo zvovapa mari. Kana kuti zvobudiririsa zvoita laki kumhuri yekwababa mukuru. Whilst kwanana mainini kune vana vasiri kuroorwa but mhepo dzacho dzichibva kune ava. All right. Thank you so much. Now tinofana kuti tinzwise zvinhu zviviri zviri very separate. All right. Chekutanga mweya yakaipa is a reality. Haizi fiction ba. All right. And it's a reality. And ndisekutaura kwandamboita, it's not only limited to Zimbabwe. It's the world over. Mazita ndo anozosiyana nema-concepts. Saka example ya Job yapiwa na mfundisi yaye. It's very, very possible kuti mweya yetsvina inogona kukonzeresa kuti paite successive events of unfortunate incidences. Izvozvo zvinoita sei? Zvinoitika. Especially in circumstances wekuti panenge pasina protection yaMwari. All right. So that's a reality number one. All right. Reality number two, mulife yedu yatinorarama kunewo mamwe ma-events anoitika asiri necessarily connected to those spiritual worlds, but anove ma-consequences ema-choice atinoita isusu sevanhu. All right. Handiti mukona. For example, regai taure pamusoro pe-lifestyle.
tinodzidza lifestyle lifestyle munhu akabudirira akaita mari akasachenjerera utano hwake handiti anogona kudevelopa malifestyle diseases oita stroke isusu kwatiri sevanhu akaroyiwa ane mamhepo akasundirwa akabva arohwa nezvishiri ndokubva aita zvaari kuita. Saka isusu tiri kuti kune two things zatinofanira kuti ti-understand zvemareality. Kune ma-consequences emachoices edu handiti kuti iwewe waita business woregeza kuri manager wotanga kutora vakadzi vakawanda uchidya mari haurekodhe maexpenses hauite sei unobroka handiti but because of our worldview tinoattributa every unfortunate event kunyaya yemaspirits raki nemunyama saka kudistinguisha zvinhu two izvi zvizvi kuri very important. Nyaya yetsvina iriko but not every unfortunate incident is a product of mweya yetsvina. Example yamapa yeaccident yekudriva kwamaita wakaita reckless driving nogona kuita accident not necessarily caused by mweya yetsvina iconsequence yechoice yaunenge waita. Saka that is a very critical distinction. Tada kupinda mushoko ramwari takataisana nenyaya idzi muri kuti kudi Pastor Mapras? Alright. Shoko ramwari rinodudzira pfungwa idzi sekutaura kwaita elder dziri separate. Alright. Kuti munyama neraki zvinogona kuplay around the supernatural world. Or anogona kutoita maresult munogona kungonongedza kuti munyama but kuri kusaronga zvinhu zvakanaka. Regai nditange nepfungwa yekutanga yekuna Job yatanatambobhorowa iyayo. Mukaverenga Job chapter 2 verse 10 conversation between mukadzi waJob naJob hanzi asi iye akati kwaari iwe unotaura sezvinotaura mumwe wavakadzi mapenzi tingagamuchira zvakanaka bedzi paruoko rwaMwari tikasagamuchira zvakaipawo here? Pazvinhu zvose izvi Job haana kutadzana nemuromo wake. Saka chatira kutora pamubvunzo waJob kuti world yatiri kurarama zvingaite haingangoite mutserendende hazvingangorambe zvichiflowa haringangorambe riri raki chete kana tikataura nematerms in courts nematerms atiri kudiscussa nezvavo. Tinogona kutoti nyange tichifamba naMwari zvakanaka poitawo nguva yekusanganawo nezvakaipa. Job haifamba naMwari zvakanaka asi vanhu vaimuona ari mujambwa mudambudziko raanga asangana naro vaiti hapana Mwari, ane munyama, ane mhepo dzamusimukira kana kuti anga akaromba haana kufambisa mhiko dzeurombwa zvakanaka. But ndoda kuburitsa pfungwa yekuti tiri muna Mwari maposibility ekusanganawo nezvakaipa aripo nekuti ndo nyika yacho yatiri. Then pfungwa yechipiri inotsigirwa ndoda kudzoka kumashure zvishoma. Ndichida kubata pfungwa yekuti kune vanhu vanofunga kuti panotoda mafuta ekuzora kuti zvinhu zvake zviendeke, panotoda kumbopfungaidzirwa kuti zvinhu zvake even nekuchechi variko vanoita commodify God, vanofunga kuti Mwari ari muchinyi, ari muzvinhu zvinobatika. Saka kune vakaita pfungwa idzodzodzo. It's 1 Samuel chapter 2. Okay. 1 Samuel chapter 2 ndoda kushandisa chapter 4 verse 3. Ndoda kushandisa chapter 4 verse 3. Unfortunately ndine chirungu nasi. It's okay. Inoti, and when the people had come into the camp, the elders of Israel said, why has the Lord defeated us today before the Philistines? Let us bring the ark of the covenant of the Lord from Shiloh to us, that when it comes among us, it may save us from the hand of our enemies. Saka verse 20 vakabva vatotumira nhume kunotora areka kuShilo. Saka imwe pfungwa yatinodzidza ipapapo ndeye pfungwa yakaiswa muvanhu yekuti whether tawirirana naMwari kana kuti hatina kuwirirana naye, as long inini ndine mafuta akanamatirwa zvinhu zvangu zvichadini, zvichafamba. Ndikutaura in terms of lifestyle kuti munhu uyu haateereri Mwari, munhu uyu mufambiro wake hauwirirana naMwari, asi anoda dombo rakanamatirwa kupfuura kugadzisa ukama hwake naMwari. Varume vanoda areka kudarika Mwari wacho
ukama hwavo hausi right naMwari, ndosaka vanokundwa. Asi vari kuti isusu zvokunogarisa ukama naMwari hazvina problem, hande tinotora chinyi areka. Saka pfungwa iyi inouya pakuti kune vanhu vanoda kuchinja Mwari kumuita zvinhu zvinobatika. Vanototi I think kuti inini zvinhu zvangu zvigadzirike hatingambonyore zama ndikabudirira kana ndisina kupiwa chinyoreso chakayereswa. Saka inoda kufanana nepfungwa yeraki nemunyama. Ndingati ma-lucky products ari kuwanika kuchechi. Ma-lucky charms, thank you. Tunhu tunobatika, tinopa budiriro. Twakuwanika futi kunyaya dzekudini, dzekunamata. Saka ndo imwe pfungwa iri kutsigirwa na First Samuel. For now rega timbomirira ipapo. Vachoto. Sekutaura kwataita, kune vari kuteerera chirongwa chedu. Vanhu ava vanototenda muna Mwari. Tinotoenda navo kuchechi. But mukatarisa zviri kuitika mukati memhuri yavo. Pastor vataura hatingatarisire zvakanaka bedzi kubva kuna Mwari. Nokuti tiri muhondo yaMwari naSatani. Hameno zvamungade kutaura nesu nekusimbisa vateereri panyaya yatinayo. Ndoda kuti ndiende kuexperience ya the Apostle Paul. Kuti akaenda kuna vakorinde vechipiri chapter 11, ndoda kuti Paul ari kutaura zvaakasangana nazvo. Vakorinde vechipiri chapter 11. Ndoda kuenda pavhesi ya 23. Handiti tira kuti ticoncentrate on zvakasanganika naPaul. Munere shona naye. Rega ndiriverenge mufoni. Verenga ishona mufoni. Verse 23. Vakorinde vechipiri chapter 11 verse 23. Second Corinthians, yes. Ivo vashumiri vaKristu here. Ndinotaura somunhu unopenga. Zvikuru ini pamabasa ndinovapfuura. Pakusungwa, patorongo, ndinovapfuura. Pakurohwa, zvikurukuru parufu kazhinji. Verse 24. Ndakarohwa navaJudha kashanu. Shamu dzina 30 katatu ndakarohwa netsvimbo. Kamwe ndakatakwa namabwe. Katatu ndikaputsikirwa nechikepe usiku humwe namasikati. Ndakanga ndiri mugungwa. Verse 26. Panzendo kazhinji, panjodzi dzenzizi, panjodzi dzemakororo, panjodzi dzorudzi rwangu, panjodzi dzavahedheni, panjodzi muguta, panjodzi murenje, panjodzi mugungwa, panjodzi pakati pehama dzenhema. Verse 27. Pakubata napakutambura, pakuvata kazhinji, takarindira, panzara nenyota, pakuzvinyima zvokudya kazhinji, pachando napakushayiwa zvokufuka. Kunze kwaizvozvi ndinoremedzwa zuva rimwe nerimwe nokurangarira kereke dzose. Verse 29. Amen. Thank you so much. Tiri kuverenga pamusoro pemunhu akashandiswa naMwari kunyora bhaibheri, anove mupostori Pauro. Upenyu hwaPaul achitsanangura apa kana akauya kuno kuAfrica rinonzi jambwa. Because muchinda uyu pastor ari kudescribe matambudziko. Pamwe akarohwa, pamwe akataka nematombo, pamwe akasangana nemunyama mugungwa, shipwreck. But yet murume uyu ari kuti inini my concern kuti kereke dzirambe dzakasimbira. Saka assumption yekufunga kuti kana tiri panyika pano zvinhu zvese zvinofana kuti zvifambe haisapotwe neshoko raMwari. Do point yekutanga iyo. And kusangana nema-unfortunate incidents panyika pano hazvireve izvo nguva dzose kuti iwewe wabva ukama hwako naMwari hwavhiringika kana kuti chinyi. Zvinowanika nekuti tiri panyika ine chivi nechitema. ndo pfungwa yekutanga. Saka semaKristu ngatibvumei pfungwa yekuti panyika pano tiri ma-strangers, hatizi ma-citizens. Tiri vapfuuri panyika pano. Tine zvinhu zvatinogona kusangana nazvo zvinotikanganisa. Kana Pauro
handiti akasangana nazo but akasimbiswa naMwari, nesuwo tinogona kusimbiswa. Na pane vhesi imwe yandira kuverenga una 2 Corinthians ichapter inondisimbisa chaizvo. Chapter 12 handiti tanga tachiverenga chapter 11. Takaverenga pana chapter 12 ipapo handiti takaenda pavhesi ya 10. Pauro anotaura mamwe mashoko anotibatsira kuti tisimbiswe patinosangana nematambudziko. Inoti chimvuni verse 10 naizvozvo ndinofara noutera nokuzvidzwa nokushayiwa nokutambudzika nenhamo nokuda kwaKristu nokuti kana ndinoutera ipapo ndine simba. Pamusoro anotaura kuti Mwari wakati my grace is sufficient for you for my strength is made perfect in weakness. So pfungwa iri kuweza kuburiswa apa ndeyekudai so ndeyekuti kuna Pauro matambudziko raisava problem, but matambudziko aimureminda nguva dzose kuti munhu asine utere anoda kupuhwa simba naMwari. Saka Pauro paaisangana nematambudziko yaive evidence yekutaridza utera hwake, need yake yekuti adepende naMwari. Saka matambudziko yaive nzira yekuti iye ukama hwake naMwari husimbiswe. Turikuona pfungwa iyi. Saka paaiona matambudziko aiona in a positive light. Zviri kundiswededza pedyo naMwari. Zviri kundiswededza chinyi? Pedyo naMwari. Ndo world view iri kuburiswa nechinyi? Nebible. Saka world view iri kuedza kutiburitsira kuti no, matambudziko anowanika. But pamwe pacho tinofanira kumaona as workmen anotibatsira isu kuti tiswededzwe pamwe naMwari. But kune imwe pfungwa yechipiri yataurwa namufundisi yatoda kuti tiburitsewo zvekare. Pane nyaya yema-consequences ema-actions edu anokonzeresa kuti titambure. Maybe ipapo ndo pandoda kuti tigadzirise pamavakuya pama-issues ema-actions edu sevanhu. Muchange muchitibatsira pasi. Kune munhu atori neshungu dzekuva nemusha, but muri yese hakuna nemusha. You understand? The whole family hakuna nemusha. And then kune vanhu vari kutoita mabusiness zviri straight, but chabuda ipapo hapana. Kunyangwe basa raMwari vachisapota, but ivo chabuda chaicho izero. Saka ndoda kuti mubatanidze pamuri kutaura nyaya yema-consequences. Alright. Kuti ndezvipi pastor mubate nyaya iyoyo. Ndezvipi zvatiri kutaura nezvazvo kuvana vari kubvunza kuti iko zvino ndaamu-35, ndaamu-30, ndaamu-40. Shungu dzangu ndinoda kuroorwa. Munyama here mwana uyu akatadza inoti ada kuroorwa. Ndo here matambudziko atiri kureva amupostori Paul. Sandoda kuti mungokonekta. Chekutanga chandira kuti nditaure mufundisi zveshuwa matambudziko akadaro aripo. Vanhu vari kusangana neizvozvo. Right. Pane zvinhu zvakawanda zvinogona kunge zviripo at play. Pane matambudziko anouya nekuda kwekuti munhu haana kunzwisisa. Toda kutora example yemabhizimusi. Business environment yaari kuoperate ari mahiri. Haasi kuapply ma-sound principles e-business management. And kuti for example, kana uchitengesa zvinhu unofanira kustudy market yako kuti chinhu ichi chiri marketable here. Season yatiri kurima madomasi haisi season here kuti zviri muflood zvakawanda. Zvinokonzeresa kuti ma-forces e-demand and supply anoaffecta. Saka inogona kunge iri nyaya yawo yekuti munhu haasi kuapply sound business principles mukurarama kwake. Handiti haasi kutarisawo environment yaari kurarama and achiita zvinhu zviri needful, zviri kuwirirana nema-demands ari muenvironment. Munhu anogona kuchikoro
otadza kuita maskills ari kuenderana neenvironment yaari kuita sei yaari kurarama zvokonzeresa kuti maopportunities ake aite sei adiminish. Nyaya yekuroorwa yamuri kutaura, munhu haazi visible, handiti haazi visible, kungave kuchechi ari kungogara panzvimbo 1 kumayouth camp haabatiki haaite sei, handi zvinogona kucontributawo izvozvo. That's the first thing. But it's not all instances pazvinokonzeresa kudaro. Pamwe pacho inogona kunge iri nyaya yecharacter, hatisi kuti ndozviri kwese, but macircumstances, character yemunhu, handiti inogona kunge ichisvibisa mwoyo yevanhu vanogona kuita potential kuroora munhu, handi for example unogona kunge uri munhu anenge aine character inonetsa kuti urelate nevanhu, uine mapsychological issues, handiti une trauma, uine chinyi, handiti zvinhu izvozvo unofanira kunotsvaga professional help kuti unobatsirwa trauma, handiti kuti imwe nguva kune vamwe vanhu vanogona kutadza kugarisana nevamwe because of experience zvavakasangana nazvo, matraumatic experiences. Kuti ukaita murelationship zvinokunetsa kuti udanane nemunhu because trauma yakakudzidzisa kuti uve munhu ari chaotic, anothrive in chaos. Saka wadanana nemunhu panonetsanwa, panoitwa sei, inogona kunge iri trauma, iri kuda professional psychological help. Inogona kunge iri contributing factor yoyoyo futi zvekare, handiti. Then the third reason, contributing factor imwe inogona kucontributa inyaya yekungotiwo ma-expectations generally kurapa kuroora paipa. Mamwe acho ari in quotes unrealistic, titaure, handiti tiri kurarama a hard economy muZimbabwe, maopportunities mashoma, but munhu anenge ane ma-expectations ari high yevakomana vanoita sei vanouya kwaari, zvinogona kusaitika saizvozvo because muupenyu hwedu it's a real world yatiri kurarama nezvayo, maopportunities mashoma. Saka my point is, kana munhu akasangana nesituation iri unfortunate, ngaasatange kuconcluda kuti inini ndine munyama, vanhu vane munyama. Ngaaite introspection, onyatsotarisa kuti kune inonzi root cause analysis, kuti chii chaizvo chiri kukonzeresa kuti situation yangu iyi idai muri kuibata akafungwa. Imwe nyaya inogona kunge iri nyaya yekuti yekufa kwevana, inogona kunge iri nyaya yemagenetic diseases, zvinhu zvakawanda zvinokonzereswa. Saka panoda in investigation kunyatsoona kuti are there no explanations that can be given to explain this thing. Hazvisi zvese zvine madhimoni, zvimwe zvacho pari kutoda self introspection yakasimba kuti amboona kuti magarisiro ano andinoitawo nevanhu, matauriro andinoita, the way andinoranawo chimusika changu, ndepapi pandiri kukanganisa. Alright, thank you so much Pastor Mapras. Tinotenda ichokwadi chaicho, ende vataura zvinhu zvandibatsira chaizvo. Hapasi pese pane munyama, hapasi pese panonzi apa vadzimu vafuratira. KuAfrica zviri fast kutongonza I think kuna afuridzira mhepo. Saka I think tina kuvateereri tinaongorora zvakasimba kuona kuti isusu kusaidi kwedu kwakakwana here, tiri kuitawo effort. Then ndada kutaurawo the other side, because masides maviri. Ichokwadi hapasi pose patinogona kuattributa everything to munyama. Then kune mamwewo macases ekuti zveshuwa munhu is doing his or her best kuzvipositiona achisa effort, but zvinhu zvongorambawo. Kesi yakadaro Jesu akasangana nayo aine vadzidzi. John chapter 9 pavhesi 1, Jesu akati achipfuura akaona munhu akanga ari bofu kubva pakuberekwa kwake. Vadzidzi vake vakamubvunza vachiti, Rabhi, ndianiko wakatadza, uyu kana vabereki vake zvaakaberekwa riri bofu? Jesu akapindura akati, uyu haana kutadza kunyange vabereki vake, asi izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aoneswe maari. Ndinofanira kubate basa rawakandituma achiri masikati, nokuti usiku hunouya usingagoni munhu kuibate basa nawo. Saka chandadzidza apa ndechekuti
zviri paviri. Alright. Chiri kupa vadzidzi ava kuti vabvunze Jesu mubvunzo uyu vane imwe background yekutiwo pane zvimwewo zvekutokonzereswawo nesu vacho vari mavictims. Koitawo zvimwewo zvekuti ivo vari kutongofunga kuti vanhu vese kuti vaite dambudziko kana kuti vasangana nezvinhu zvisina kumira zvakanaka, maybe pane zvisina kumira zvakanaka zvavakaita. Asi kune mumwe musikana anogona kuti waprayerful, anogona kutogona kurelata nevanhu asina ma-psychological issues, anotoshandawo nesimba, anoshandira Mwari, atoriwo fair even pakuonekwa kwake, anodika, anorooreka. But zvotongoitiwo kuti zveshuwa pane zviri kuitika zviri beyond iye. Saka Jesu ari kuacknowledge kuti aiwa havasi vese vane machallenges akakonzerwa naivo kana nevabereki vake. Zvimwe zvinotoitika kuti zita raMwari rikudzwe. Inini understanding yangu pamashoko aJesu ari kutaura ari mucontext yeGreat Controversy yepana Jobho iya, kuti Jobho akapinda munyaya dzaMwari naSatani. Saka zvinogona kutoitikawo futi kuti kune munhu ane bhizinesi rake rinopindawo munyaya dzaMwari nani naSatani. Kune munhu ane urongo wokuroorwa asi zvokukwana-kwanawo futi munyaya yaMwari nani naSatani. Saka ndiri kuti zvinhu zvese zvinoda kubhalanswa. Kune side rekubhalansawo kushanda kwemunhu, human contribution. Koita side roda kubhalanswa understanding of the Great Controversy. Thank you. And chimwe chakandinakidza especially pa case ya Job ndechekuti Job ari kunamata nekuvimba kuti Mwari achandiburitsa muproblem. Kune rimwewo side Mwari akatoisawo maoko muhomwe ari kutemba naJob kuti Satani uchaona zvandichadini, tsoro yangu mabudiro ichaita zvakanaka pana Job. Saka sometimes business parinenge richirohwa muGreat Controversy inde ichinamatira kuti Mwari ndibatsirewo kabusiness kakutohwa, huku dzese dziri kupera kufa. Mwari ari kutoisawo maoko muhomwe achiti uchaona mapurazi kuti abude chechi nyange huku dzake dzese dzapera kufa. Saka ndiri kuti kwadiwa vateereri, it is very important to understand chikonzero zvatisina kunzwisisa, the root cause yataurwa nezvayo. Tinogona kunzwisisa the root cause but within the context of the Great Controversy togona kusatonzwisisa. Yes. Job aingorohwa nezveusiku ndoinonzi tichazonzwisisa gare gare. Saka zvimwe zvacho zvinozobatsirwa na1 Corinthians 15:19 ndinoitaura nemusoro. Inoti kana tiine tariro muna Kristu paupenyu hunobadzi tinonzwisa tsitsi kupfuura vanhu vose. If everything zvedu zvine chekuita nekunamata zviri defined pamafambiro ezveupenyu huno chete, then tinotonzwisa tsitsi kupfuura vanhu vese. Saka kana tikati hatina kuroorwa toti hapana Mwari, toti basa raramba kubuda toti hapana Mwari, toti business radonha toti hapana Mwari, then tinonzwisa tsitsi kupfuura vanhu vose. Nekuti Paul akapinda masituations ese aya aifanira kuti aiwa ini ndine I think mudzimu uri pandirika ndewebveni chaiwo haudi chakanaka, asi akazvinzwisisa in the context of the Great Controversy. Thank you so much Pastor Mapras nekuti pamuono wakadai kuti uisa mucontext yekuti kune hondo iri kurwirwa and the battlefield tisu. Amen. Tisu vanhu. Same applies with the situation of Joseph. Kuti hama dzinombomukanda mugomba vapedza newo hausati wakwana wokutengesa kuma-Ishmaelites avo vapedza kuti aiwa hausati wakwana vokuisa mujeriro. But Mwari vane zvavari kuprocessa mukati mako. Vachoto mashoko enyu ekupedzisira amungatauri nesu ndapi? Alright, thank you so much. Yes. Saka inini ndinoda kuti tibhalansise nyaya dzedu idzi. So chekutanga chinonyanyokosha ndechekuti isu kana tiri vatendi mukati meshoko raMwari tinofanira kutenda kuti panyika pano matambudziko aripo. Amen. Alright. Ndo chekutanga ichi. Rufu ruripo, kurwara kuripo. Effect iyoyo. Okay. Nekuti world view yechikristu inoti hope yedu haizi paupenyu huno, iri paupenyu hunouya. We are not citizen of this way of Philippi chapter 3 verse 20. Ndo fungo yekutanga. Fungo yechipiri yanoda kuti ndi encourage kumakristu ndeyekuti kana dambudziko richinge rauya
handiti ngatitei nguva yekuita root cause analysis ngatisangomhanyei kuconclude sevanhu tine mabias akawanda anotibata it's important kuti utore nguva uchitarisa kuti alright what can be the cause of this kune vari mumabhizimusi handiti aikona kungoita bhizimusi for the sake of kuita chimbotora nguva yekuresearcha market uchiona kuti zvakamira zvakadai uchidevelopa uchiadvansa handiti zvinobatsira kune vanhu vari kusangana nemachallenges mumarriages kana kuti mumarelationships handiti kana zvanetsa chimbotsvakawo professional counseling kuti umbotraya kuona kuti hapana here zvimwe zvinhu mukukura kwawakaita psychologically zvinogona kunge zvakakukanganisa zvaunogona kubatsirwa kuti uite overcome handiti zvinogona kubatsira wezvo then wanawo rubatsiro haikona kungogara wongoconcluda then chinoteera iva faithful kuna Mwari handiti because kusava faithful kuna Mwari kunopa Satani mukana tinoverenga kuna mapisari ma34:7 mutumwa waMwari unokomberedza vanomutya nekuvarwira iva faithful kuna Mwari Mwari anoti to obey is better than sacrifice saka Mwari haanyanyodesitereki marituals zvatinoita zvezvo anoda kuve neukama nesu obedience handiti be faithful to God and obedient zvinodzinga kushanda kwaSatani then number 4 gashirawo kuti tiri mugreat controversy panyika pano Pauro anga ine munzwa munyama wakakumbira Mwari kuti vaubvise Mwari havana kuubvisa pane zvimwe zvinhu zvatisingagoni kuexplaina pano panyika zvinogona kuitika tinoti kuti tinozvishuvira kuti unogona kuti uchitongorora mukadzi otofa kwete kuti iwewe wagona but zvinoitika ana akangogara nemurume 7 years pese apa anga richirikadzi hazvizi zvinhu zvatinotarisira asi tiri muchinyi mugreat controversy saka pfungwa yatinoda kuti tibate ndeyekuti ngatisaite itsika yekukombeya upenyu hwedu nevamwe vanhu handiti each individual is unique in their own rights saka zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo vanhu vaMwari handiti zvinotirwadza but imwe minzwa munyama inotenderwa naMwari nekuda kwekuti Mwari vanoziva zvikonzero zvavanotitendera isu hatigone kupa mibvunzo kukupa mhinduro kune zvinhu zvose zvatinoita zvatinosangana nazvo asi chatinonzwisisa ndechekuti tariro yedu isusu yechikristu haizi paupenyu huno basi iri pane upenyu hunoita sei unouya saka hama yangu zvauri kusangana nazvo isa tariro muna Mwari in the life to come. Amen. Tinoda kutenda vadiwa vateereri muchirongwa chedu chamunovigirwa sabata rimwe nerimwe nemandara chikristu nechivanhu muzuva ranhasi patati chitaura chinhu chinonzi raki nemunyama tadzidza kuti kuchivanhu zviriko zvinhu izvi and at the same time patadzoka mushoko raMwari taona zvakare kuti mucontext yaMwari naSatani zvinhu izvi tikabva pakusateerera Mwari ari kudenga mhuri imwe neimwe ichagara ichitaura kuti mhuri ino yakatukwa but patinoverenga bhuku raDeuteronomy chapter 28 Moses ava kuenda kunofa anoti zvituko izvi zvichava pamusoro pako kana kuti ropafadzo iyi ichava pamusoro pako ukatya Jehovha ukafamba mumurayiro wake Jehovha achakomborera paunokanyira chingwa achakomborera vana vako achakomborera zvizvaro zvako achakomborera munda wako asi ukasateerera ndo jambo akairi ukasateerera hanzi Mwari anovhura dhoo ndo zvataitaura naDr. Musozvi hanzi munhu akasateerera Mwari ndiMwari anovhurira dhoo mweya yetsvina kuti uyu aramba uyu mhuri iyi yaramba saka dai Mwari wekudenga atikomborera tadzokera mukutya Mwari ari kudenga vachoto mungatinamatire here nechidzidzo chatinacho ngatinamatei kuna Mwari wabo ari kumusoro kudenga naMuponesi Jesu tinokutendai nechidzidzo chatanga tichidzidza pamusoro pezvinhu zvinoraramika muupenyu hwedu. Amen. Chekutanga ndinonamatirawo mweya mutsvene wenyu kuti udzvare mashoko atanga tichidzidza mukati mehana dzedu. Amen. Kune vana venyu vari kusangana nezvizhinji. Kune vamwe vari kutarisira kuroorwa but hazvisi kufamba. Kune vane mabhizimusi
hazvisi kufamba, kune vamwe vari kutsvaka mabasa hazvisi kufamba. Ndaikumbira Mwari kuti murangarirewo vana venyu vari kuona chirongwa chino, vari mukati memasituations akasiyana. Ndokumbira Mwari kuti muwedzere kutenda kwedu patinosangana nezvakadai, Mwari, kuti ukama hwenyu nemi usakanganiswe nematambudziko atinosangana nawo panyika, asi tigovimba nemi nguva dzose. Amen. Kune avo vanogona kunge vari pamupata wesarudzo, vari kusundirwa nemuyedzo kuti vaende kunotsvaka kunobatsirwa, kuvaprofita, kun'anga. Ndaikumbira kuti mutaure navo, Mwari, muvasimbise neshoko renyu kuti vasaende kunobvunzira kune zvinhu izvozvo, asi kuti vavimbe nemi nguva dzose, kunyange vari mukati memasituations akadai. Zviratidzei kwavari, vasimbiseiwo, Mwari. Thank you so much nekuda kwemukana wediscussion inei, mugotitungamirira mune zvirongwa zvinoteera, zvigove zvirongwa zvinobata zvinhu zvinoitika mukati mekurarama kwedu, asi pakuru kutenda zvose zvigotivandudza isu ukama hwenyu nemi. Zvose tinozvisa kuburikidza naJesu akatifira pamuchinjikwa wakamuka achizotora kechipiri. Amen. Amen. Tinoda kutenda Mwari wokudenga akukomborere. Thank you. Amen.